Wachita vanhu kwese kwaunoenda people vanhu vachaziva kuti uri mata. Uri mata. Uri mata. Uri mata. Utori mata. Uchagara uri mata. Uende utori. And you know what? You will never be famous. You will never be famous. You will never be famous. Tendereraka. Tendereraka tikone. Tendereraka ute zvaunoita. Tendereraka tione zvaunoita. Benzi. Unoda kusvibisa zita remunhu akakuchengeta iwewe uchikwirana nevanhu kunext door. You are a bratish. You are a bratish. You always be a bratish. Mata yako yakadhamba stupid. Unosvara kutaura kuti mata yemunhu wakadarana yakadhamba yako yakaita sei. Budisa kamata tione. Budisa kamata tione. Budisa kamata tione. Budisa kamata tione. Budisa kamata yako tione. Uchaina kudhamba ere bratish. Uri benzi webudisa. Budisa mata rako tione shit. Budisa mata tione. Budisa mata tione. Budisa mata tione. Stupid. Basa rake nderekwe iyo. Ati nyaya yake ndeyechiko. Uri mata iwe. Uri mata iwe. Ndichataura zvakaita stupid. Uri mata iwe. Uri mata iwe. Uri mata iwe. You are a ma'o. You are a ma'o. You are a ma'o. Utori ma'o. Utori ma'o. Guys, that's you don't have any credentials. Fuck off. Adziko nemwana wokurasirwa mupepa bheki. Mazambe uri mate. Adziko nemhata yekurasirwa mupepa bheki. Mazambe pfusei kwako. Ndechi. Mazambe pfusei kwako. Aiwa munhu ngacheke. Ndakakudzidzisa chii? Munhu wotadza kumutenda ibratishit. Ndakakudzidzisa chii? I'm really triggered. Kuti ndizikanwe pasocial media is because of Swagga. Kuti ndiyo Sim trading 1 second. Mama. Wati kuti uzivikanwe ndiswaga, right? Mama boss. Mama boss. Kuti ndiyo mbira ndinaito honest pamberi pamwari ndisingadini ndiswaga. Kuti ndiyo zvandiri nhasi is because of Swagga. Kuti nditozikanwe ndichiita kupengereka kwandikuitoko zvakabva una Swagga. Saka chimwe chinoitwa nomwe munhu wakanaka ngatitendei. Yesu anogona kutukana naye kuti ndikaona kuti ndaneta handisi kuzikanwa ndobvonotokonyoka magetsi mahombe. Saka angofanira nezvo ndakatukwa naSwagga zvekuti izvozvo vanhu vari kuposta masocial media kuti makaona akafamba nezvo ndo zvandinoita. Saka ndine wangu wandinodeni wandoziva kuti aya magetsi anotyisa ndikanotokonya. But pakuzodisrespecta boss elanwari zvanofanira kuapologiza shamwari yangu. Sorry imboselani majabe papo wakanga Swagga kurukana yumuite whatever but na boss elani she was trying to munhu ari right. Mazambe unondiziva iwe kuti ndakakubatsira iwe ukandituka kakwatotuka dzidza rako unozviziva. Iwe unonyatsodei ndoda kuyatsonzwa chaiko zvegaizi uchangobva kumuka. Uchangobva kumuka ndoda kunzwa kuti nyaya yake iri pakuti handina sori yandoda kwaurini. Unodei mulife mangu? Wai ungori teki neni?
chandakakutadzira chi ndokumbira bosa lani na uyimambotaura chipaiwo swaga chandakakutadzira chiche chekuti each and every day unotaura zvakaipa pamusoro pangu ndakakuitei ndakakutadzira chi ipapo ndakanganisa mwana wame unondondito mbiri newe semunhu akanditi zombirizve ndikambonotokonyoka iwewe ndoti ndito mbiro ndondadzikirawo mafollowers yo handina chandakamutadzira mukomana uyu iwe munhu uyu kana paine chinhu chandoregreta mulife mangu kuzivana nemunhu uyu andondokumbira uregere swaga chero ndichigara naye mubvunza kuti 6 months dzandakagara naye mukomana uyu akamboprovhaitawo here kana 50 rand mupasha iyo mubvunze kuti akambotipo kana 50 rand azvinzwa sori yenyu sori swaga Fred is Mazhambe, this is not funny. It's not all about content. Alright, iwewe chi chaunonyatsofila kuti iwewe wakatadzirwa naswaga. Izuva kuti titaure anangwa ndogara ndichikuudza Stodolos kuti ini swaga haana chakambondikanganisira kuti nditori nhasi swaga handina chandakamutadzira iwe munhu aita zvinogara zvakadaro uyu uchigara naye uyu tachoda pamberi pamwana ndoda kureurira ndaigura pamberi ndinombotadza ndokutorerana chikomba naye chechikomba cheiko iwe munhu uyu handaigara naye here uyu mirai now it's between me swaga namazhambe mazhambe uyu ayezewo ari kupi yezewo ngauye panapa mazhambe taura nyaya yehari ngataura mazhambe ndati mazhambe taura nyaya yehari zvinhu zvinondibata tori zvangu handikwanise kutaura nyaya iyoyo Stodolos ende futi iwo hautomboripo panyaya iyoyo saka handikwanise kutaura taura nyaya yacho inyaya yeyi handiona kuti wakaona hari pamangu uchisa mazita ita waga hapana nyaya iripo aiwa mazhambe don't do that iwe andingatinyepa zvinhu zvaandingachikiriyeta uyu anonyepa uyu aiwa Stodolos nyaya ipi Stodolos ndakaudzwa kuti ndoda peace mazhambe hapana kana pisi taura kuti wakaona hari mazita nderipi zita mazita waiona ndichinyora iwe anditi wakanditukisa mazhambe up to now usati waclear anything. I don't remember any day inini ndichikupa mazita akakunyorera mazita ndiani ndataura kuti iwewe Stodolos zvibvise nahezewo haunomboripa mazita chiisa vacho ivavo vanofanira kunge vari pakati because wakasvika ukataura kuti waifurirwa nahezewo ukandipa Stodolos kana kuti hezewo ane mazita akandipa saka mazita waimawana kupi mazita wakamawanepi Stodolos akandipa pamberi pamwari hauna ende Stodolos zvese zvataikufuremera zvaa ndezvekunyepa kuti ndakanzi ndakambodaa newe tikasangana Cape Town ko waizviitirei mira waizviitirei ndiani akakuudza kuti taura nezvazvo namuta chokwadi mazuva yayo ndo patainetsana newe patacreata nyaya izvi nani wakacreata nani makacreata nani aipakundi handiwenga muswaga tachokwadi nyaya iyi takaitaura ndichirugara naswaga usandi ndo zvandisingade izvozvo kumhata wakataura neni kuti chii mira mhani westobo usade kungomhanyisa nyaya iwewe usade mira stoborosi wati wakakirieta nani mira kastoborosi ukuda kumhanyisa ndozvo zvinhu zvakaipaka izvozvo usade kuita zvinhu zvokunongosuta iwewe mira akakirieta nani ndati wakakirieta nyaya yekuti wakadanana nastoborosi wati wakakirieta nani wakakirieta nani taura kamhata iwe tseke maroma anenge ebeche musatanyoko
stodos bawapenga mapengerero Tauraka. Wana time yekuti inini apa swaga apa newewe apa tiri handisati ndamboiwana. Iwe mata iwe. Ndatitaura iwe. Wakakireta nyaya yacho nani? Moderators. Kundukumutirwe chiko. Ndati wakakireta nani kwe? Ndati wakakireta nyaya nani yekuti wakadaya na Stoboros? Inini ndiani muno wakatanga kuudza kuti wakadaya na Stoboros? Pindura. Ndati ndiani muno akakuudza kuti wakatanga kuudza akasvikondiudza ini? Akasvikondiudza kuti wakadaya na Stoboros ndiani? Ndati ndiani akasvikondiudza inini? Ndati iwe pindura akasvikondiudza inini kuti wakadaya na Stoboros ndiani? Iwewe swaga iwewe Satanyoko dechera mai vako mwana wokuhurwa mwana wopanexit wokumhata kutseke kumhata Satanyoko aputseke mbwa yomunhu maroma anenge makanda ebeshe putseke zvimhata Satanyoko imbomira mhanyi uyo ari pasaidhi ari kutaura uyu iwe ndakasvikodzwa naantini anti ndo vakandifonera hatina kufonerwa naanti here ndikakuviga mune rimwe bedroom iwe kudana wabantu ndakaziva ndoziva zvokudana wabantu pau hau ndai kuti udana wabantu pakuti kudii nhai ndaigwa kuti waidana wabantu sei iwe uri wakaita undiziva wabantu bhabai adoramba nyaya yako swaga mirira nyaya dzako ani ndabvuma kuti dai kutuka vanhu waodoramba nyaya dzako aripi mudzosei dai mudzosei apa dzosai swaga ini ndoitawo manyepo ndombonyepa wani ndombonyepa asi chokwadi chakanaka chokwadi stodosi hana chakaitawo akandifuremera kuti ita kuti stodosi ndakadaya nayo Cape Town chii chada kundinyepera ndauye katana nyaya yekuti tiri kunyepa mazhambi anondinyepera futi nyaya yekuti ita kuti wabantu soso achinyepera kuti wabantu auya kwandira achitsvaga mafollowers kuda kunyepera wabantu wai uri agene ngochani yori ngochani total joke dai uri ngochani chaicha uchikeshwa usingagare mumba uchisungirira tasaona ndaipikwa pamba pako ndichiudanane uchipikwa pamba kuti ndinorema ndiri ngochani ndinoremera mastreet ndaikeshwa pamba pako urimo mumba mako chinosvirwa munhu asingagone kana kugeza mwiri wake asingagone kana kugeza sosi oyo uchindipengera panapa haunondita muranda mumba kwako uchindisukisa handina kuita muranda mumba kwaswaga ini ndichisakuriswa ndichikuriswa pamba chiwachiswa washeni inini ndine pandinonyepa mandonyepa ndoga kuti chokwadi kuti kunyepa pano tachiona ndadzokesangana nenyaya yacho iwe wakanyepa papi zviya kana zviyetinyasoziva inini pandakanyepa ndipa madha wastodolosi nevamwe amai vandakanyepera kuti vanyorwa mazita swaga inyora mazita zvinozikanwa haana kuita game haana kuita gauni
mirai guys. Ndowesitereko time yangu imi. Uya mnatoda zvedrama ina handina time yedrama ini. Manzwisa. Handa time yedrama ini. Handa time yedrama ini imi vanhu mukungoti hanzi ndidzoke. Ndosvikotaura chiiko iwe. Uyu honai zvaanenge akaita izvozvo ndo life yake. Guys, I need to focus with other things. Mukunzwisisa. Hana kana nebasa rese uyu. Because hari kutoda zvedrama izvo zvake izvozvo ini hazvina zvazvinondipa kusoroita drama nemunhu uyu. Hana kana help yaanondibatsira nayo. Mukunzwisisa. Ende mind you uyu munhu uyu akatondipa kana paine munhu wokuti chero zvikanzi ndamuona uyu ndomuuraya uyu. Wanzwisa? Uyu ndomuuraya uyu. Ndikasangana naye kudai ndomudzipa uyu. Uyu ndomudzipa uyu. Hana basa rese uyu. Hatonakana nebasa zvokutoti hanzi chii. Vanhu imini iwewo ndokuuraya iwe. Ndokuuraya iwe. Ngatisangane kanewo one zvandokuita. Ngatisangane newe kauone zvandokuita. Uya kuno kubotswana ndakakumirira. Uya kubotswana kuno. Hauna paunohurira kuno kubotswana iwe. Inanti aiwa handihurini. Iwe hanzi ndakatopenga ndaihura ukaona udofo hwacho. Kupengereka kwangu. Hauna basa iwe. Naiwe ndingasorodza hanzi ungaita competition yekusvirwa. Iwe kusvirwa kumhata. Nai ungaunerwe nekusvirwa kumhata unopenge. Nai ndingaunerwe nekusvirwa kumhata. Chii chinoshamisa pakusvirwa kumhata? Nai saka unotozviona ukatopenga ipapa. Ndiani kwari kufunda naimi? Naimi. Ngaunerwa nekusvirwa. Hana kana nebasa rese uyu. Munhu anoswera achitutira manhingi kudai maapetito kumhata. Wai uchitutira maapetito kumhata iwe? Ikatutira ndikuita garo jerakwe. Wai uchitutira maapetito kumhata? Ndosaka uchifamba uchivhumuka. Ndosaka uchivhumuka ungasavhumuka mai mwana wakatutira maapetito kudaro. Miswa iwe. Kumiswa chiro pfeke iwe. Hana basa rese chibhonda uyu. Kusviba kunenge kwa gogwe wasikana mbwe munhu. Unozvanita muromo. Ndosaka usina kana hama inokuda iwe. Nai, munhu anobira chero neari kumuchengeta ari kumupakurira sadza. Munhu anobira chero neari kumupakurira sadza. Rompe rakadhakwa, balance. Unozvanita maromo. Hove iko kumhata kwamai vako efuteke. Munhu ane kamporo kanenge mutsunda kudaro. Kanobaya mapapu. Munhu asingagoni kana kukwira. Aputeke. Waigona here ndosaka ndaisasvirwa newe. Iwe ndaitoramba iwe. Ndairamba kusvirwa newe iwe. Ndairamba ini. Nayo unosvira unogona here iwe. Haagoni kana kunyenga amai mwana. Ungati kachongwe kari kunyika. Apa matako anenge achirembera kudai. Unonyanya kuzviwanza asiyana nemaapetito ayo. Neimi. Kuteke unosimudza makumbo unogona kusimudza makumbo unokugona iwe. Munhu asingagoni kana haagoni. Haana kana chaanogona kane uyu. Haana basa uyu. Munomutora reta munoti ane basa reko. Hanzi ndakatopenga ndaikwirwa. Ndaenda ndichinouya ndichikwirwa. Wainokwirwa uchiuya nei? Wakambowana kana senti? Karombe kanenge kachingotenderera. Munhu anofamba nepepabheki. Hauna kana bhegi, hauna kana life yako ingori. Munhu iva stable. Puteke kana wakapenga kahure ndo rinoti zvinorarama. Ona anenge akaisa paipi izvezvi mumboro. Anoisa paipi amai mwana. Izvezvi akatoisa paipi mumboro amai mwana. Aputeke. Iwe munhu here uyu asi munhu uyu.
unoti munhu here amini zvaanofunga so anenge ikufunga kuti maybe pamwe kudai zvinomunyengesa anogonyengwa iwe uri dofo unopenga iwe unosoroda kuzvimaketa kuda kuzvimaketa une basa rechibhonda tseke balance name kusanyara who does that haunyare une zvakanoita apa anenge achingovhumuka apa ugoti une zvirwere 5 zvaunomwira mapiritsi each and every day unenge uchimwa mapiritsi plus maapetito hana basa uyoyo apa une zvirwere 5 amai mwana ucheka AIDS unoimwira mapiritsi ugopedza woti asima unenge uchizvipomba kuti ufeme wopedza futi woti nyingi inonzi chi anxiety umwa futi mapiritsi wopedza woti dementia unomwa mapiritsi plus 10 mapiritsi aunotutira kumhata ndosaka uchibata nekuswera uchivhumuka ungasavhumuka nhaiwe chii chakadara unyare. How are you doing? I'm good, how are you? I'm good. I want a lion. A lion? Yes. How much is that one? Ask your mom. Ask your mom. How are you? My nephew. I want a small lion. Small Guys, lion? Do you want to see my nephew? My white nephew? My white color. Tell them that you are a white one. Tell them. I'm not Yes, white. guys, thank you so much. I want a small lion. I'm serious, Tapio. How much is that one? Ask your mom. Check. Tell me. In pounds. Kaizinyeka indidoneni changobva kumuka. I think it's less than 50 pounds. How much less? Tapio, don't do that. Tapio, it's 4,088. You know what? 1,000 coins. Right. Oh, so you need the actual amount of how it costs. 38 pounds, Tapio. 38 pounds. 8 pounds. Yeah. Okay, That- we'll see. Ito! Hanzi ndisadona. I love you, my Ndatofarira Tapio. Ndoda Kwena ndichango- ndipiwo I love you too. ndichangobva Tapio, I said you kumuka love dziya. but stopa uchimbopiwa laini yako kabhebhi kangoti Tapio, I said I love you. I love you too. Are you gonna calm down if I send the lion? Yes, I have I'm to going. calm I'm down. going to do that. Definitely, I'm going to Okay. calm down. Shut them! White Stop nephew. unochinja ma-accent. No, that's Yes, nice. I'm Ayo going to Nairobi go yarara there, manje. Bajash. Uri kubata negodo chiudza vako kaiwe Nairobi. Ndiko nebhosa My lami. Yes, nephew Nairobi, doesn't want to uri see sei? me upset. Nofara. Thank you so much, guys. My FF1 yenyu aningirikina. Saka ndokumbira kuverify. Saka iwe mazhambi wastopa kundituka ukati ndakakubatsira here ndokuda kungoverify. Aiwa, imimi muri godmother wangu zveimi makamira neni mumatambudziko nemunhamo kaimi. Hallelujah. Amen. Tingamire tikatuka vamwe imimi. Okay, Majambe. Amen. Majambe. Amen. Ndakamirira my nephew. Majambe, listen to me. My nephew is going to send me a lion. But anyway, let me tell you something. Chimbonyarara ndimbokutsiurawo kana Majambe. natindwa ndiri kuona makombi. Chimbonyarara ndimbokutsiurawo. You know what, ka? Zvawakaitirwa hakuna swaka. Wakaitirwa zvinhu zvakanaka. Wadi iwewe mangosiya madifference wangomudza kuti sora hako pane zvandakaita. Then we move. Iwe siya vabvarura nesi tiri kuda drama isi Handichibharira naiwe. Uye handipindure imi gogo musalati. Gogo musalati handipindure ini makadi zvenyu. Handipindure uyu. Anenge achitongozvinetsa ega. Handipindure ini. Imi mamasomera mutende manigana ndakupa chakudidzire manigana wangu. Saka iwewe Nairobi ndosara ndichikumhurisa izvavo. Ndobvekisai kwako mani. Nairobi.
Oka, guys, don't worry. Nairobi hausi kuona. Vadiko newe mazhambe. Aiwa Nairobi usadidaro wakapedzera Makadi yenyu vanhu vese kokosaladi Nairobi. Musati kanganwona ika. Mwari ave Baby lion. Oh my God. Oh my God. Tapiwa. Auntie, wow. Diana Bagora. Congratulations. Tapiwa, talk to me now. Talk to me, nephew. Where's my nephew? Wait, stop. Where's my nephew? Stop about B1 Anikan. Thank you so much, nephew. I love you. You're so special to your sister. Oh, it's Tembi. Oh, that's so sweet. Thank you so much, nephew. I love you. You're so special. No, it's not Tembi, guys. It's Tembi's son. It's her son. Yes, that was really beautiful. I was the one supporting everything. I'm getting nothing. Like, without Thank you so much, my I'm nephew. getting You're so nothing. special to me. Naiwe Nairobi. Ndikungokupa 15 seconds chete dzekutundisire something because you can't disrespect me like that. Aiwa, you can't disrespect me like that, Nairobi. Kwenini handipewe here, inini ngahandiposhe. Anti ndini hotisi. Can everyone go on mute, please? Can everyone go on mute? Ngapoka inini naiwe atapiwa ndipoka inini ndini hotisiti pana. Everyone go on mute, please. Can everyone go on mute? Ndini hoti. Can everyone go on mute, please? Ndini hotisiti panapa tapiwa wacho ngahandiposhe. Naimanti ndini ndadedzwa ndini guest of honor. Mira timbotange tapera. Yakadzilala chiko ndiani kwanonzilala. Ndinishi. Right. Nai ningirikini. Nai Swaga. Hapana here way yekuti tingataura mogadzirisana. Zvekungoti zvipere noti kuramba vanhu muchingomema. Iwe uya haana kana chanoti hapana unogadzira nemunhu anenge achingonyebere iwe. Nei, makambokwirana kasvikanakidza. Kunakidza kupi? Anogona kukwira here. Sori zvenyu maonero angu. Hapana cheugadzirisa. Hapana kana chautombogadzirisa because munhu asingagoni kutaura chokwadi. Kasi mazhambe is too dramatic. And iye anenge aitonakidzwa nazvo. Hold on. Uyu mazhambe ambochitaura akati pese panenge ndiri low on content. Swaga ndiye akandisimudzira saka ndongotokonya. So guys, let's just assume there's peace, but mazhambe anenge angoita maskits. Nai mazhambe. Ko iwewe kungotanga content yako zvisina zita ra anyone mukati. What do you think? Mazhambe. Kungoita content yako isina zita ra anyone mukati. Alright, ngatitira Swaga. Wenda zvinzwa changu musiya kadaro. Why uchingocreata zvinhu zvokunyeba iwewe unombonyarawo here. Alright, Swaga. Asi panyaya yaStodos mubvisewo zvimwe ndakutaurira. Stodos yesewo. Nai Swaga, ndiani akauya kwauri iwewe kuti azotange kutaura kuti chii? Kuti uzofamba uchitaura kuti hanzi izvonizvo isusu tisuta inini naye. Akaudza anti ndo vakazondiudza ini. Usanyebere kushama kutsake kumhata satanyoka. Nai. Saka taura chitaura kachokwadi kakana pakuno kwete uda kunyebera. Ndakatoudzwa naantini. Nai. Hi Tati. How are you doing? Anti ndo vakatondibata iwe. Zvikanzi zvanzi nauyu hanzi ndakadaya naStoboros please usazoite noise usazopopota. Ukunzwisisa? Ndikati yezvo. Ko waya asina undiudza. Anti unozere futi andi vakandiudza kuti iwe unoita basa rekumuka usiku. Wona zvakutaura. Mama spirituals. Wona zvakutaura. Wona nekuti anti ndo vakauya vawa kuti hanzi vakati vakandiudza vaikuudza izvozvo pakuti kudi. Unopenge.
Waisona baba ko chimwa ya soti. Waisona baba ko chimwa ya soti. Soti, waimgomwa ya soti kupi? Waimwa ya soti. Iwe mazhambe iwe. Uyu anopenga uyu. Anopenga uyu. Kudanana usoti unofana kubatsirana here. Saka chisystem chekuti unongotaura kuti waigezesa munhu uchigezesa kwakati, is that necessary though? Anopenga uyu. Mama ndakashandiswa naSwaga chindibhembesa yadhi achindivachisa magumbeza chinzi hauna chaunacho hauna mari uri murombo. Saka waida kudla mahara. Waida kudla mahara. Inda uchida zvemahara ungashiriwe. Awandishandisa iwe. Saka wai uchida zvemahara ungashiriwe. Mazhambe, imimi pamaigara muri 2 guys. Mainyatsotowirira here zvekutonyatsotopana rudo. Tichawirirana taigara tichirovana. Uyu anopenga anozadza bute kumashure uyu. Taigara taiwirirana sengo munhu anoisa bute kumashure. Alright. Nice. Zvakwana mazhambe zvakwana. Nice one. But wait, usati wataura kuti zvakwana. Uyu mazhambe akati hanzi shure rakadhamba to the point yekuti hamzi akakwirwa nevanhu vakawandisa. Saka richadzokere. Iye ndiye akatodhakwa brain uyu. Hana kana nebasa reso. Akarepwa wakambonzwa chiti ndakarepwa ini. Ndiri type inorepa ini. Nai. Mazhambe, you talk too much. Mama Ketina, kuchengeta munhu wobva wandaswa zvinorwadza. Mirandikudzei mama Ketina muri pano da kuti isaite guwa riite chokwadi. Uyu musikana uyu ndichigara naye mumba uyu akataura kuti mama Ketina wada kudya mari yangu anondifurira kuita GoFund nekuti ndaenda kunze kwenyika wada kudya mari yese. Uyu anonziswa goyo. Pane patakambotaura zveGoFund here. Iye Ketina wacho anenge achitenga kachibhinifa zvemakizinga. Nai. Anopenga uyu. Iye Ketina anoziva pane patakamboronga zveGoFund. Pane patakamboronga zveGoFund here. Aripo Swaga. Ndakamboronga zveGoFund me. Swaga akakuti inini ndaida kumuitira Nai. GoFund. Swaga anongobvira taura Nai. zveGoFund. GoFund me saka takamboronga zveGoFund me. Uyu anopenga uyu. Mazhambe chimbonyarara. Nice Swaga. Wakagara namazhambe. Maitonyatsotodanana here zvekutonyatsotodana. Kudanana kupiko iwe ndaisavata naye uyu haagoni kana kunyenga amai mwana matako amai mwana kubata garo kudai anenge achiti rembu kudai amai uyu munhu uyu iwe here ndo zvandakazokanzurira ndatoona kuti hapana kana chinozikamwa ndotozopinda bhizi yekudzidzisa panyaya dzemukati muchichaiitika Swaga. ana chaanogona iwe kamporo kacho amai mwana iwe ngaakuratidze kamporo amai mwana kane kachiita unge kamusunda kakanotetepa kumusoro kudai kuzasi kakanokorera kudai haana kana chaanogona iwe kamporo amai mwana iwe unoziva here kuti mazhambe uyu ndomukunda mboro unoziva here uyu ndomukunda mboro ndomukunda mboro kushirana chi Why makazoplana weti? hando zvandakatozo iwe inzwaka iwe mbonyarara mani iwe handipari kuvhunzwa mubvunzo mishini here iwe kabiasi inzwa iwe Mazhambe chimbonyarara kani. unoziva kana paine disgrace iri mulife family ndoinzwira tsitsasi kana family yeuyu rega vachimushandisa vese kuti vaite mari asi mama akuronga muchato mazhambe. iwe iteerera akanchikudza. What happened on the day raakandigeja asvika kumba vanhu vakabva vangotanga kungopleja kuti chibva imachata ukunzwisisa we didn't plan for the wedding zvakatobvira palive vanhu vaivepo palive hapana akamboplana muchato vanhu vakangotanga kupleja. Saka you saying kuti maitiitisa isusu? Teerera kandikukuudzazve
anti uyu musi wauya kumba kwangu here first time ndo paya paakandiingeja andiingeja vanhu ndobva watanga kutoti chi ndobva watanga kuti ibvai matochata ibvai machata we love nhingi inonzi chii nhingi yenyu munoenderana this and that pakatotanga vamwe vanhu vakatanga okay sisimeli ndobva watopleja mari inonzi gauni ndobva kwauya ndiani futi ndobva pauya umwe munhu ndiani futi okay ndobva zvanzi neumwe munhu aiwa inini ndoda kutokuti iwo uise dhisisi chipo vakati ndokuitisa makeup nechitsvaka munhu wokuti anokuitisa makeup ndobva ndobva wati inini ndinoita nehotel inogara vanhu vanosvika kumangani vanhu vanosvika kuma-15 zvese izvo I'm going to pay for it ukunzwisisa ndobva iwe zvakangoitika musi wacho iyoyo we didn't plan mubvunzo uyu zvo zvakaitika palive yacho iyoyo hanziko hanzi we planned everything nama kuplana nani hanzi chii chakaplaniwa hapana sweden anodaidzwa kuti chikweyo unotoziva kuti hauye inda uchipenga iwe nai unotoziva kuti hauye saka unotidaidzai sweden tikubvunza pakaplaniwei waiplana taive nemari taigoplana manyaya yemuchato isi tisina kana senti nai una isa tisina mari nhai ungaplana muchato iwe usina kana senti unopenga iwe aiwa but hodon chirakapenga kabati handiti makasapotwa nesocial media saka alright zvakatangira ndikukuudza kuti hazvina kumbosa vanhu vakangotanga kungotaura hodhoni kane maona kuti muchato hausi kuendera mberi hapana akaona kuti muchato hausi kuendera mberi bosalam ndini ndaona zvaiita zvacho ndini ndakakanzura muchato mari yei ndaibvoti ngatisheya nemari yaibva kupi yaibva kupi mari yadhonetwa ndiani akadhoneta mari ndiani akadhoneta mari watiswaga akati inini ndaida kumuitira gofundme ini madhezi adaitaura naswaga swaga akanga achitozviitira mari dzake nemapeji ake aine mbinga dzake dzaimisira hatina kumbobvira tataura nyaya yegofundme aitogadzirira kuenda kwaida kuenda tichitoti kana zvaramba wozotry island handina kumbobvira ndakataurana naswaga zvegofundme uyo aripo anonyepa uyu ndosaka ndatotaura ndikati ketina wacho unofunga kuti angazvibhilivha izvozvo nokuti ketina anoziva chokwadi imimi muri kudaira mubvunzo yekuti makamboitiwa gofundme muri kuti no but nyaya yemari yewedding hatisi kuziva munhu aziva kuti pane wedding yaifanira kuitika and then you realize kuti makadhoneterwa mukapiwa mari makazoitei nemari yacho makadya kabese akakatora 8,000 akandipa 4,000 pamari yayabviswa nanaanti yakabviswa ichiindwa kunani konoti anti vacho vanopenga here iwe ungusanyeperwe mhani webosalam ungasekerezvo zvakadhakwa kudarei anti vacho vanopenga ngokuti vabvisa 10,000 yacho yongoenda just like that unofunga kuti vanopenga yakambobiswa naniko munhu akanga abvisa 50 US ndiye anonzani nhubu chete nhubu ndobva atodzoserwa mari yacho saka vamweona hapana senti hapana muchiri kuda kuchata here kana muri kuda kuchata naniko ndingachate nemunhu ane kamporo kanenge mutsunda here munhu haagoni kana kunyenga amai mwana haana chaanogona matako anenge anozoita anoita basa rekututira maapetito kumhata anotutira 10 maapetito kumhata haana basa uyu yakachinja ndakatoirida kudhara yaniko ina ndabasa nayovakaregererana kudhara kasi uyu mazhambe anoifamba achiita maskits atozvitaura kuti ndakasimudzwa nalala ndinomutenda chero lala paatanga kujoina uyu anga akazvininipisa chichi handiti so but mazhambe problem yaari kuita ndeyekuti ari kuramba achienda chingomecreata mafalse narrative kana mastories whatever about lala in the name of content palive yangu aita hanzi inini lala ndambobvira ndamunyenga
ndakafurirwa naswiti kuti ndaunonyenga Lala but Lala ndambobvira ndamudai ndimanikidza ndeigomumanikidza ndichidei naye kwari iye ndiye akatondinyenga mheno wakafurirana naswiti hanti sweden paakauya pasocial media iwe Ketina sweden paakauya pasocial media takaronga skiti kuti titi tinodanana saka ndo zvavakabva vafurirana izvozvo kuti tingangotika kuti Mazhambe anongotaura kwasina kuswera ka anotomba appreciate vanhu vamubatsira ndakamubatsira ataura wani kuti ndakatombomubatsira akawana zvaakawana atanga achikutukai muchitukana panapa handitikuona karekta yake iwe vangani vanhu vanouya maplatforms vanovatukana but vachizopedzesera vakusekerana aiwa that's your behavior ndezvekwako izvozvozvo you don't enter into our behaviors no don't aiwa kungoti bosalani kungotaura inandisiwa nemi pointi yaunofana kunzwisisa ndechekuti ndadhila naye and anondiziva and ataura kuti akatototsikira handiti swaga akatosvirana naye here iwe kuita kunge usongosipo iwe kusvirana nchisvirane munhu asingagoni kusvira here imi bhosa salami takati sipo but vakakwirana so why you acting like asvire anosvira anogona here iwe haungati munhu asvirewo kati wedding ngatiite kuti mungopointa munhu black muchitadza kuona kuti nekuti imimi manzisori makanaka chaizvo bhosala handina kunaka nditori mboko aiwa kana kuti manzi makanaka kandosaka mboko yekutanga but tinorizina right aiwa tikuti imimi bhosalamu nekuti manzi makanaka ndosaka makurizina it's not kuti ndakanaka ndakatoipa but ndinoforo aiwa ndiri kuti according to him ndosaka makurizina naye iwewe uri kuramba fact yekuti munhu aitaura kuti aikukwesha kuzasi kwako kwakadhamba ikoko achikupfekedza manepi here iwewe taura chokwadi did that not happen aiwe temi nyarara did that not happen ngosingakwesherwa hanzi waporoti wakakwirwa iri 8 sam yanzi yanga iri 8 sam yakaita kuti kuzasi kwako kudhambe ikunyepa here ndudze kana kuri kunyepa ndudze munhu otaura kuti aikugezesa munhu otaura kuti aikuchengedza handiti wataura kuti mboyo yake iriki wataura kuti mboyo yake iriki aiwa hazvina kuitika orit chivhura kashure racho tione chivhura kashure racho tione kuti rakamira sei pakadhamba furashure kuti bwata tione handisapote Mazhambe because itori mhato futi time but chokwadi chiripo handibvume kushandiswa kwevanhu saka iwe vhura shure rako iwe Mazhambe vhuro rako ngatiite contest yekuvhura mashure tione kuti rakadhamba nerisina kudhamba nderipi I think tinopedza nyaya yetu Achi, I love you, my sister. Achi, my day one. Aiwa, Inzwa. You know what I mean? And I respect you so much. But at the end of the day, I can't take away zvokutaurwa naMazhambe. Thank you so much, Achi. Munhu ari kutaura kuti aikugedzesa, munhu akakubatsira. Munhu akatota describe kuti uchiita malive ako usinchi uchitadza kumupa attention aikwirana nevamwe. Akazvitaura zvinowanikwa. Handiti ngosaka makasiyana. Saka chingoti bwete nyure ikatione kashure racho. Zvinombonetsa. Bhosala mukaenda kundasa kufacebook wake ndaibhembeswa yati ndaiwachiswa ndaibikiswa mumbai ndikambodzingwa pakati peusiku vanhu vanozviziva social media yese ndikambosvika pakuitwa counseling nahezel nastodolo zvikanzi iwe tikubatsire newe hausi kushungurudzwa here ndichinyepa ndichingoti semunhu wangu andiri kuda maida ndienjoy papi ndakaita bonde kafona swagain maida ndienjoy kupi bure rakavhurika maida ndienjoy papi munhu akanyengwa navanhu 8 but iwewe wabvuma kuti wakakanganisa chero akadanana nevanhu 8 or whatever it was wrong uri kugara
iwe uri kukwirana nevamwe varume no but you know ungadai wakaenda somewhere else haungaite mumba memunhu ari next door you were wrong waipikwa but wakataura kuti wanga uri munext room munhu ndikakubvunza kuti ko waikwirana sei munhu asinganzwe zvikanzi anga ari palive ari busy hapana zvainzwa hauna kundiudza izvozvo iwe hauna kundiudza izvozvo aiwa uyo unonzi no mazhambe inini personally you know me ende ndakagara ndakudza wakakanganisira no it's not even kuti anonyepa ndakatomudza kuti he did wrong yeah he knows it ndakagara ndamudza kuti you did wrong kune munhu anga akupira zvese munhu akuadvertisa marriage munhu ari kufunga kuti tiri kuwirirana ameno kana ari kundinzwa umwe wacho but I'm telling you mazhambe ndakatomudza kuti he was wrong ndakatomudza kuti atori bhishu remunhu on a serious note and I will not mince my words but it takes two to tango wakakanganisirwa no uyo akakanganisirwa guys aiwa mazhambe wakamukanganisira to be honest pamwe mungadai muri happily ever after but pane wrong yakarohwa ipapo and I blame mazhambe I do but at the same time I feel like it always takes two to deal with an issue ngatibatane like munhu I don't know kana musingaregerane ka it's fine right but let's move on from this drama uyo hana kana basa uya bosi Salam hana basa uyu unozapasi unoshanda unoziva mashandiro aunoita sha unoziva ndakanzwa kuti hanzi wangori palive uri mune imwe room munhu ari kukwirana nevamwe hanzi wandishayira time yeti ndiwe waibhadhara mabhiri ndiwawoita ndati kubva apa akuuya kwangundira akauya achinyeba hanzi ndoshanda kuhome affairs yesvo Osalani chimbopaiswaga mukanata asana kure. Andoshanda kuhome affairs. Wambodzi nastobolos. Siyana nezvekutaura nezvemunhu handiti. Chimbopaiswaga mukana. Andoshanda kuhome affairs. Thank you for the gift. Thank you. Okay, ngotaura kani. Hanzi ndoshanda kuhome affairs. Hanzi kuhome affairs ikoko nchigadzira mapepa ndotoitira vanhu maforeigners ndatonyora email ningi kutoti utogadzirwa mapepa ako uchingosvika kudai wobva watononiswa asylum yako waitirwa asylum yako mapepa ekwenda kupi mapepa ekwenda muSouth Africa kamazuva aya ndandiri kuZimbabwe aya okay zvikanzi wotoitirwa asylum yako because vanotoshanda nawo kuhome affairs ndatotaura nabhosi vangu inini nditori manager ikoko kwandei ndichiitira vanhu maasylum vasikana munoziva uyu munhu uyu waita se aiwa nyatsotsanangura wakadekara zvako ndaunzwa zvese zvakaitika kuti uzobate chokwadi iwe kubvira achitouya mulife mangu anga ari manyepo ukunzwisisa avakafurirana naSweden inini handina chandaiziva ndandiri mudima ndikati izvo saka iwewo uri kundiudza kuti this zvikanzi ndichauya mazuva ndanda kuchiuya kuSouth Africa ndichibva kuZimbabwe pai pandandiri kwatete Masivanda paya alright ngatichisangana ikachiuya uchindigamushira ka ndikufunga kuti ndiri muruda mai mwana chiuya undigamushire ka kuairport ndakuchibva ndendasvika kundege na10 o'clock makuseni ndendasvika kundege amai mwana pamunanda pamusose ndatodzingwa basa madhiri edu asi masailame ekuitira vanhu aya ningi inonzi chi abatwa saka ipapapa ndatodzingwa basa apa mari dzasati dzapinda ini kwakutoperekawo kamari ekuti shasha iuye kuuyu sezvo munhu ari kuti mari haisati yapinda ungagoramba munhu nekuti munhu adzingwa basa here wotongobekezera ka uchingovoroyawo kune munhu wako apa nekubasa kwacho kwaendwa papasina
zvese zvindakazozvirealiza ndamupa apa ndakanyeperwa kuti ndakadzidza am well educated nditori nemacertificate ndine madiploma ndazosangana naye akumba mai mwana madiploma mira mhaniwe mira kabias madiploma mai mwana apa haasi muzita make haasi muzita make madiploma aya aritori muzita reumwe munhu amai mwana komaonepiko madiploma ari muzita apa udofo hwacho ndusheyu ndotadza kuziva kuti saka munhu uyo ari kuti ane madiploma ane madigiri wai asiri muzita make pasipoti iri kudeedzera mazvita ruwambara diploma ari kudeedzerawo ashiri hameno chisenyemu chacho zviri mufonomu amai mwana kusaka zvinhu zvacho zvinogosiyana sei ameno mira usade kuvhara amai mwana madiploma aya zvaasiri muzita mako zviri kumbofamba sei zvikanzi zvakaitika ndezvokuti ndaive neasailamu kunoku saka asailamu iyoyo ndo yandakaitisa madiploma aya ndobva ndaenda kuchikoro kunoku ndochibvunza oraiti zvakaitika kunoku saka kosi yako iyi madiploma aya kuti upedze kosi wakatora makore mangani hanzi zvakatora 4 years hanzi ndakaita 4 years ndiri patraining rechi 5 racho ndo radakazogirajuweta ndagirajuweta kudaro ndikabvunza ndikati oraiti wati zvaitika kuno South Africa wakauya kuno kuSouth Africa rini indakangwara kandogona kuinvestigata ukunzwisa nditarise makore ari kuti akauya akagara muSouth Africa i1.5 year akazodzokera kuZimbabwe ne4 years dzaari kutaura dzaakazoita diploma rake iyi uri kunyatsoti vasikana ipapa amai mwana hasha dzinenge dzichikwira kuti akomanaka iyi ndakaunza problem mulife mangu munhu anonyeba nezvimwe zvinhu zvinotyisa kudaro kokungotaura chokwadi kokungotaura chokwadi mira ndipedze unokanganwa chii hanti unogara uchingoziva here zvese zvandakakuitira saka unozokanganwa chii chaunokanganwa apa unogara uchingotaura zita raswaga imagine amai mwana pedzezvo ndikati iwe inga uri kuti wakasvikoita 1.5 year muSouth Africa ndobva wadzokera kuZimbabwe ipapapa uri kutaura kuti kosi yako yakaita 4 years yechi 5 yacho ukagirajuweta zviri kumbofamba sei saka waizoita zvimwe maningi acho malessons kuZimbabwe here ndo pandakabva ndasvika ndichibatwa ndabira amainini vangu mari yacho yandakaba iyoyo ndobva ndasungwa aikazve handobva abva asungwaka apa imagine certificate ari kutaura kuti rakaimitira 4 years ari muno achiita certificate apa akapedza 1.5 year ari muSouth Africa nyaya dzacho kandopa ndakazoona kuti mwari mandakazvipinza ka apa iwo anti ndaigara ndikavaudzwa naye anti imi munhu uyu haana kana direction nelife uyu dada kushotwa andi ndo vaingondishingisa mukunzwisisa andi ndo vaingondishingisa toti neimanti munhu uyu mukuda kuti haana basa uyu munhu anonyepa uyu munhu uyu haaiti haana kana chinhu chechokwadi imagine kuti anenge achisvita akadzidza ndionioita kana achida kunyora zvinhu kana kuisa komendi katomboti uri palive izvizvi anoenda panhingi yaye anonotaura newedhi yaye obva yamuchinjira yomunyorera nechirungu oita kopi oyopesta pano munhu akadzidza chokwadi ombonomhanya kuguguku ombonotanga kunotaura voice note kuti unyorerwe chirungu negugu hau ndotanga kufunga kudai amemwe zvaindipa bp mira inga unositaura everyday one inga uchibva mira nditaure ini ndoda kudzika ndaugadzira ndaunda palive ndati ndodaunda palive mira ndipedze chero ukazosara uchitaura zvako chero ukazosara uchitaura ndaubuda mukunzwa amai mwana munhu uyu naimiko anzani anti
gogo amai mwana ndaita stress eginesi wona mashura aya iwe wona zvandikuitirwa nemunhu uyu naimi chii chakadaro ichocho amai mwana pedzezvo ndatoona basa kwakati apa basa racho waenda amai mwana ndindi kuburitsa mari yekuti aende kunosvirwa zvaaiti kutaura izvo ndoti ndoshingirira ndopereka mari iwe ndichiti munhu awana basa ari kunozamawo life amai mwana ini nekunyaraka kuti zvinozoita here kuti vanhu ndipemhe masters ndikumbire palife indane munhu ndikutosapotawo munhu kauti ndichivharidzirawo umwe wangu ndopa iwe ndopereka ndopa 150 ndopa 200 chienda oright okati iwe ndiyaigara nekadhi rangu uyu ndiyaigara nekadhi ndiyaita zvose ukunzwisisa ndiyaitotora mari yerenti ndiye aitenga chikafu kana paine animal transaction ini ndendiri bhizi ungotsvaka mari pasocial media. That was my life. Zvese zvanotaura kuti ndaisora kunonzi kumita sei kumushandisa kumita sei mubvunzo pane pandakambomuti wacha pane pandakambomuti suka pane pandakambomuti tsvaira payati aita ega uyu ukunzwisa nekuti ndakavata ndiri palive ndakavata handii ndavata ndiri palive ndonoka kuvata ndaizomuka ipapa nguva dzandatomuka idzodzidzira kuma444 ndonguva. Thank you for the gift. Kuma444 guys ndopandaizomuka amai mwana ndowana munhu atopedza zvinhu zvake pamwe atobuda kana kuti aita malife ndenda kuzozviona palife kana ndatoudzwa nevamwe vanhu vanhu vakanga vari consent nezvaiitikawo zvaaita pamalife inde ndisingazive ndendakakotsira nekuti ndendavata ndiri palife vanhu ndopaunzonota naiwe zvazvichiitwa nemunhu wako iwe munhu wako uri kumutrust here uyu munhu wako uyu zvaari kuita malife achidhirita uyu munhu wako imi totopererwa ini muri kurevesa here is this real ndo zviri kuitika amai mwana iya manje aisaziva kasemunhu anga asingazive zvesocial media kuti paanoita malife pamapeji pangu obva adhilita anga asingazive kuti malife iwayo ndomaona futi kuakaiti amai mwana ndonotarisa kudai naimi mashura ndomufuna naiwe saka unodi kuita life zvako kupeji kwako chii why would you do that uchiita zvinhu zvokutamba sebenzi kudaro apa inde chiti ndini murume amai mwana achichunyungudza chiuno kudai ndakanyatsofila kuti mwari ka zvinhu zvandakazviisa mazviri mwari ka amaimbondipinza muproblemu yakadai ndisina chandakakutadzirai sori yenyu mwari achichunyungudza chiuno amai mwana achitamba kudai paipa vanhu panonga achiti ndaimabhisa ndaimuchenamira ndenda kuona akuita behavior yechikadzikadzi amai anenge aine spidi zvinhu zvayo ndoti naiwe wakambonepi murume ane spidi yekuti unenge uchadonha uchimhanya kudaro munhu womurume you have to be calm wakadzikama kwete kuti unenge uri jatau kudaro. Who does that? Apa unondinyadzisa pafacebook apa uchiita unhu ihwohwo pamberi pevanhu. What is this? Ndo pandakabva ndasviba moyo ndikati handina kwandinoenda nemunhu uyu amai mwana umwe musi reka ndibva ndataura nyaya iyi kekupedzisira umwe musi ndapepuka kuma444 ndikunzwa noise kudai unoziva unonge upepukoka asi usinako kuvata ndikunzwa vanhu vari kuzhiringina vari kupengereka vachitamba amai mwana pavhidhiyo call natsanokadzi amai mwana apa akapfeka chishoti chakaburitsa matako kudai amai mwana zvimaunderwear zviya zviya ndiri kumuka kudai ndikuona noise kudai ndikutosvotwa apa ndiri kuchi ndiri kubva kuhope ndibude kudai ndikuita kuti ndione munhu ari kutamba vari kuita vhidhiyo call natsanokadzi yezvo ndibva ndati chii chakadaro icho ndibva ndachimuvhuna ndikati naiwo tsanokadzi chii chikumboitika zvikanzi ndaenda kuti ndibvunze kuti kumuchato nhingi ndokwira ndege how do I buy ticket rendege this and that tikati saka ndo zvamungabva maitirana mavhidhiyo call kudaro ningi ndo pandakabva ndachikanzura muchato ndikati handina kwandikuenda nemunhu uyu handina. Why would I tolerate such munhu ari kubhehva like that mumba mangu achiita mavhidhiyo call nemashamwari angu asina kupfeka? How? Why? zvinhu zvese izvi ndaizvitaurira andi nasweden anozviziva zvese izvi
chekupedzisira manje patakazochipesana atotsvaka vamwe vanhu vake vada kumuendesa kuuk atotsvaka vanhu vake amai mwana apa akuvakonekitisa nandi apa ini ndanisingadi handi vanga vakandiudza kuti ina handidi zvokonektiswa nevanhu handidi zvemunhu anondikonekitisa nevanhu kana kuda kutaura neni handidi. You understand? So handi vakabva vandifonera vakati iwe tsura munhu wako handidi zvokonektiswa mangwana andijoinisa pamakosi nevamwe vanhu mangwana handidi ndine murume akazoona ndichifonerwa vanhu vekuafrica vanozenga vakufona oonekwa voisi ndere murume kana kuti zita apa achindikonekitisa nevanhu handizvide ndo pandakazoita hasha ipapo ndikamudzipa ukunzwisa ndikati how come to you so ndakakuudza kuti handavadi uchandikanganisira havazvide izvi ndakakuudza kuti don't ever give anybody number yaanti. I told you iwe ukukonekta hanzi vanga vachitoguma mari kwandiri kuti hanzi vakawana building pekuvaka building yekuti vange vachiita zveiyo zvegocha zvechi-LGBTQI saka pari kudikwa mari 13,000 here kuti vavake building iyoyo ende futi nhasi futi kwakanzi vari kuda kuenda kuuk pane munhu ari kuda kumubatsira kuenda kuuk saka vanga vanikonekitisa nevanhu ivavo ndo pandakachizoita hasha ndikati fuck off ndakamudzipa zveshuwa musi wacho iwoyo ndakamupanhira umadziro ndikati iwe chii chakadaro ichocho zvauchandi uyu munhu uyu imi dai muchiziva zvandakaenda goturuka musingambomutolarete munhu uyu akandipinza bhizi zvese zvanenge achitaura pamusoro anenge achinyepa uyu ameno chisarai muchitaura guys regai ndimbomuta. Okay. Lala, sorry. Lala, ndine mubvunzo ka. Lala, ndine mubvunzo. Taura ndiye ndichinzwa dziya ndikuda kugadzira. Wakazvicheka nzeve kana kuti wakacheka manzvambe nzeve. Chii chakaitika panyaya iyo? Nekuti muma-relationships handifunga kuti iwe nyaya iyo yanga iri yangu inini naKetina. Ndiani akacheka mumwe nzeve? Ndini ndakazvicheka ndega. Okay. Yanga yagara yakatongochekeka. Vanoremember ndakarembera kaningi kudayo nema-earring. Ukunzwisisa. Nekuti ndakainzwa kuna mazhambe saka ika yakaitika palive one zvakaitika palive izvo zvakaitika palive munhu wese anozviziva. It was on live. Okay. All right. Saka ndakumbomuta guys ameno duda pamwe pane zvimwe zvandanyepa pane zvandataura atambotaura. Okay, mazhambe chitaura tinzi usati wakangana. Meta basa Fredism ndamufambe zvakanaka munovhura malive tichasvikako. Ndati chitaurawo raswaga tarinzwa site toda kunzwa kubva makatangana pamaishanda kuhome office nepamakazonyepa kuti muchauya muchimutora kuairport nepamakazoingeja nepamakaitira weti pamagauni ndo zvatoda kunzwa panapa. Network ikati home office yataurirana nayo. Swaga akaita histreka chichema kuti ndatambura chichi. Munondinzwa? Takukunzwai. Vandataura nesweet